kwanisa donza. Pano tiri kuti uchi kakata, uchi donza. Saka kachimbo kakatekeshera nekuti tanga tiri mukuita zvinhu zvedu. Regai nditaure nerudo. Mukatarisa baba zvizvai. Politics aside. Mukacheka chaiko chaiko murisi waita dzozonyatsoziva kuti pake side. Side rari kunyatsosupporta nderipi. Nekuti changa asingadi nechekuti akaziva kuti iwo uri on the other side iri kurwiswa. Haadi futi kuti asvika achikutonesa. Anosvika achiti hamuzaya don't worry. Zvinhu zvinoita po. Ndo zvanga zviri murumari rapo. Kutaura kuti he was a unifier. Asvike to New Zimbabwe. Chandinoziva ndechekuti murumare rapa vaende maita zvakanaka. Nekuti kune vasingazivi kuti vamurisi mu9th parliament havana kana kumbotobenefita. Hello viewers, welcome back to Rutsa TV. Pano patiri kupenyera dzakasiyana siyana. Mapedza kushandiswa kumatsumana enyu kana dzinzvimbo dzakatikomberedza. Makusenana wandine vhidhiyo ndakubatirai panapa a full speech makapiwa naMike Renyikori avo vatinoziva kuti ndovakanga vari vice president vanokuzonichamisa vasati vaita step down his own party non-uses question for change ende yave kunzi yave kutungamirirwa naSengezo Shabangu. Asi takaona vanhu vachivabvunzurudza nezuro vachivabvunza ivo vachiti tiri kunzwaka kuti muri kunzi muri mutengesi nokuda kwekuti makatambira chigaro chaSengezo Shabangu tisanangurirewo zvizere. Asi akavanzwa ivo vachitaura vachiti inini president wangu ndiadvocate nosonichamisa zvakabva zvakatyamadza vanhu vakawanda uye veruzhinji vakangozoita end up kuti chinhu chinonzi politics chinonetsa uye umwe naumwe munhu ndiye anoziva paamire zvandati muzvinzuro mega vachitaura muzanzwa zvanhu mucomment section. Asi kana chiri first time kuti here feel free to subscribe on this channel for more information for more updates. Till next time, bye. Cheka chero vatsvangirai ndo zvandaivaitira izvozvo. Tsvangirai kakata, tsvangirai dhunza. Chamisa kakata, chamisa dhunza. Pandi mapedza meeting. Pane pamunoti meeting yapera. Iyo yake ndopa inotangira. Otosimuka kutotaura imwe pondi yamunototi makagara kuti asi taita toikanganwa. Ndo zvanga zviri vamurisi. So tarasikirwa negamba. Gamba ranga riri gamba ranga riri kuda kuti munhu wese asvike to New Zimbabwe. Chandinoziva ndechekuti murumare rapa vaende maita zvakanaka. Nekuti kune vasingazivi kuti vamurisi mu9th parliament havana kana kumbotobenefita ma condition of service avo ekuparliament. Izvo zvizvi vauya havana kuti kubenefita condition of service. So it was not about money for Murisi. It was a service of his nation. That was Murisi. Vazhinji vanoda kuenda kuwana cheuviri. But ndiani akapinda muparliament akabuda mu9th parliament akasa ita pursue kuti awane condition yake. But Murisi akatongoya kutete zvisi business as usual. Kutaura kuti kwari yanga iri nyaya yekushandira nyika. Ndine urombo kana paine umwe anoti kana maitawo dambudziko mubva masvika kukanganwa kusiyana nepeukama. Chandinoda inini ndechekuti semubereki musha wese haubereki uine vana vakafanana. Pane panotoita kuti umwe mwana anosiyana neumwe. Asi kana tawirwa nedambudziko ngatiite semajuru anobatirana basa pamwe chete. Murume anozi zvizvaiwo hapana pamungataura kuti pane pamaiti paitika chakati chinoda kubatsirwa asingabatsiri. Chandaiziva he was very close kuna vatsvangirai. Isu taiti ndo kitchen cabinet. Yanga iri kitchen cabinet. Kamba kemukati. At one point maiti muri standing committee. Vana mai makonota, kitchen cabinet kai. Ngaichisiwa kitchen cabinet. Izo toba zati, makamboona pati inoshaya kitchen cabinet. Kitchen cabinet inotogara iripo, ene ni tiripo tiswacho we kitchen cabinet.
that was Murisi for you. Angasinga hide my feelings. Do you not remember in 2014? Patapinda pa ishi yema chia lezi ya ikamboita makakata no wakati wande kwa women's assembly. Ndaganzi na zomanji, shikazi mzaya. Pane umo andanga nruta oranai. Hazi nikati mungaita enyu shise shabune iteshu. Munga muve inga mkazui. Asita kuziko nero kuti munga mpe maiki. Ano kukonvinti rai matzimaye saka enda. So jirina ni muto msapota ino kuti ni muwane na wangu ndaona achiwina enyu. So msua kazo wina tini muya. Ndo wakala kutama jita baka jai vina sawi. Kwa jizai. Nekuti jizai ndi sawira wangu. So that was Murisi for you. Tika cheka marali zima jinji. Ai uya kusimuza kuita morali. Ndo wangaori wake. Muge mchangirai. Ya. Muga. Aito kuti Mugabe. Hamba. Muge mchangirai. Ya. Mugabe, hamba, changirai, ya, hamba, ya, that was Murisi for you. And then those slogan, yandino yeuka, va Murisi nani. Rega indi taure kuti parishi, zimenguwa mamu wanga wana kuti manawari kukakatira, nandangandiru kunzwa pasi pasi pemwe wangu paru kubayo. Panangandiru kunzwa tiri mchaplins mwe, shiri kunzwa ayo watini mirishonga. Hatini chini tunda kuti manu muwiri rani. Pasipe mwe wangu nangandiri kubaika. Kuti what is the problem? Chii chakonze resa kuti timbo itasa unge tulikupiwa ewoni. Kuti icho msaita, icho itai. Ndio vandape isina ndoti ayo. Nekufa kwa mambo usia. Takaona mari. Parufu pawajitai, pawajishai. Ngapaku chinje mufungo umauya wa unoda uri negative. Uye ndese ku positive for the benefit of our country. Ndanga ndiri kufunga. Ndikati dzimenguwa vanhu mungavhiringika. Ini handisi kuda kupinda deep into politics. Nekuti ndiri mai. Moyo wamai wakubereka. Ndokuti unotarisa vana vese. Vese unenge uchivada. Moyo uchirwadziwa. Unaona dzimwe nguva muma WhatsApp groups umu tichingotukana. Tichingotukana. Murisa izouya nechekuseri. Muzaya. The best solution is wakaita izvozvo kunyarara. Nyarara. Vachataura vachadi. Vachanyarara. Ende ndobva ndati zvikanzi unozvigona sei. Ndikati ndimwari. Nekuti dzimwe nguva ndotozwawo kuda kutaura asi ndozonzwa kunyarara. So pamwe pacho kunyarara kunokunda zvakawanda. Zvamunoona murume yeyuyu, vazhinji vaingatadza kunyatsomunzwisisa. For sure in terms of positions, vazhinji vanhu takuenda kucongress vanhu mune muri kutsvaga zvigaro. But zvizvaiita kuti mandidawo here pa pane paakamboita zvemapema vice president pazvino. Zvoza haana shinga. Haana shinga. Imi moti maanana nai moti mashinga. Zvoza haana shinga. Azopedza kuti ani patsvedza wena pa vice president pai. Not kuti ari kutomboita offended. Zvekutoita jokingly. Saka you end up wangofunza kuti kuna anga ari kutoita sei. Anga ari kujoka. But vamwe vedu dambudziko nderekuti chigaro chaunoda chikasangovapo. Ah, kusvika next congress. Muchingoumburudzana. Asi murume arerapa anga asina izvozvo. Dai nesuwo tasara tikakwanisa kudzidza ipapo. Mukugara kwangu pasi, regai nditi. Nanzwa masawira azvezvai. Ari kutaura zvakawanda wanda achiti tarwadziwa nekuti. Tarwadziwa nekuti. Tarwadziwa nekuti. Regai ndikupei vhesi. Pane ane foni ine Bhaibheri here pano. Pane vhesi inondimuvha, inondikomborera. Honorable Matsunga ndipei foni yangu. Ngativhure kuna Judges. Dzimwe nguva tinganyaradzika. Vazhinji vanobva vashaya kuti saka tichazodii. Asi chandinoda kukuudzai ndechekuti Mwari uyu ka ndiMwari anoita zvinhu nenguva yake. Tikavhura kuna Judges 21. Verse 25. Inoti muchishona. Namazuva iwayo. Kwakanga kusina mambo. Pakati paIsraeri. Murume mumwe nomumwe. Waiita sezvaakafu.
kufunga kuti ndizvo zvakanaka. Muchirungu yobva yoti, in those days Israel had no king. Everyone did as he saw fit. So kune vanoverenga show nyaradzwai naizvozvo. Kuti mutripo sine mazuva iwayo. Nekuti pakangoti mukuru wedu ndambosiya nekuti zvinhu zviri kunetsa. Ndichazokudza. Kana nguva yaita sei yakwana. Vana vakasara. Vakasara umwe naumwe akuita mafungiro ake. Anoda. Uyu ari kuti ndini. Uyu ari kuti ndini. Uyu ari kuti ndini. So you end up messing mane confusion. Nekuti munguva iyoyo hapana anoti ndini. So izvozvi pakati pedu muri kupedzerana nguva. Murisi handifungi kuti chero tikatoita send off iyo yangafara. Uyu mutengesi. Uyu mutengesi. Uyu mutengesi. Uyu mutengesi. Ukabvunza kuti chinonzi chitengeso chacho apa chingatengeka chikava chii. Chingava chii. Ini kubva ndichiutanga musangano iwoyo. Kunyanyanyana kubva 2014 zvichikwira. Ndopanyanyoshanda wedhiro rerutengesi. Ndanga ndichiti Mwari, ini handisaida kutaura. Asi nhasi nekuda kwekufa kwazvizve. Ndabvunzwa nevakomana vanga vari kundibvunza kuma kunyaradza. Zvikanzi nhai maikora, tanzwa kuti imi tiri kungonzwa kuti matengesi. Tiri kungonzwa kuti muri mutengesi. Mwamunhu wachabanga. Ndikati nhai imi wee, zvandakaita pano kuita munhu wemunhu here? Zvandakaita ipo pana. Kwakutoti ndiri munhu wemunhu. Ndapedza ndikati asi chinhu wani chandoda kuti ndikuudze. Mushatongera here kuti kubva 2014 ndaiva mutengesi unonzi mutengesi waDouglas Monzoro. Ndikati ndapedza ipapo takaenda 2018. Tapedza 2018 zvikanzi kore mutengesi. Kore mutengesi. Ah, mushati dhaga anombomudzinga. Ah, dhaga hangomudzinga. Ndikangonyaro. Dhaga apedza achibva andidzinga. Ii, nesignature yake. Ndini ndikati hezvo. Munhu uyo ndiri kunzi zvendiri kutengesa kwaari. Ndiye futi andidzinga. Ndobva ndaendawo kumba. And I enjoyed it because ndaiti ah, ndidzinge zvako ini na I'm supporting my president advocate Nelson Chamisa. Handaka nabasa nazvo. Kwakutoenda kumba kwakutozorora kwakutochengeta vazukuru. Asi hakuna uya uya aiti kore mutengesi akazosimuka achiti kore asisiri mutengesi. Hapana. Chamuka zvaichi chachabangu ichichi. Zvinazi kore mutengesi. Aiwa. Kore mutengesi. So ini ndoda kuti ndikuudzei kuti Murisi hazi arerapo. Wedhiro ranga asingaridi. Rekuita kuti uyu mutengesi. Uyu mutengesi. Dai tanga tiri vanhu vane njere. Taingoti wedu we, chagumbura mukuru wedu isusu ngatichiita wana kwawo. Tobatana, toumba musangano. Musangano wedu wofamba. Uyu ari apo oita icho. Uyu ari apo oita icho. Uyu ari apo oita icho. Puse puse mukuru ari panze ona kuti aiwa vana vaya vaita sei. Varonge, chiregai ndiite basi. Manje instead of us uniting, we are busy fighting each other. Why are we fighting? Tiri kurwirei. Dai Mwari aita kuti tese tipone. Musangano wedu waenda mberi. Ndoda kuti imi pamakagara ipapo tidzidze chinonzi rudo.